Hello guys, zokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. I hope you're having a wonderful Wednesday. Kumati manainika kwamuri muzuva ranhasi tine nyaya yatatumirwa namukoma vaishanda pamba apa paitika zvinhu zviri strange. Ndoda kuti mufambe neni kusvika kwekupedzisira, muchasara makakahlamara. Regai tipinde munyaya yacho tete. Makasimba here zita rangu? Ndinonzi Ngoni uye ndakakurira kuMhondoro ndichigara namai vangu. Ndakakura ndichigara kumusha kwamai vangu. Upenyu hwainge hwakaoma tete, kwete zvekutamba. Baba vangu vainge vashaika ndichiri mwana. Amai vaiedza nepavaigona napo kundiriritira, asi zvainge zvakaoma hazvo. Ndakararama naamai nguva refu. Ndaitoenda kuchikoro kubva ndiri ECD ndichibhadharirwa neBIM. Pamwe pacho ndaitomboenda netsoka. Life yainge yakaoma. Ndakatosvika pakuomerwa zvekuti kuchikoro kwacho kwaive kusachaendeki. Muna Juni ndaitoenda kuchikoro netsoka chaidzo dzaAdhamu. Unongozivawo tete, amai kana vachinge vari voga vasina support from anyone, zvinenge zvakaoma. Mama vakapedzisira voita zvemusika yematomatisi vachitsvaka mari yechikoro zvichienda kusvika ndava grade 6. Ndasvika grade 6 ndakabva ndatanga kuremerwa nechikoro ndichishayiwa zvikwanisiro somuenzaniso. Ndaenda kuchikoro netsoka, uchienda usina lunch box nezvimwe zvekushandisa kuchikoro. Ndakakumbira amai kuti ndimboenda kubasa kunotsvaka zvimari richo. Amai havana kuramba havo, asi vaiti vaizama nepavanogona napo kuti zviite, asi vaida kuti ndishingirire chikoro vachibatanidza mari. ZveBIM nguva iyoyo zvaive zvavhariswa. Kwaive nechikwereti chokuti ukaenda kuchikoro wodzingwa, ukaenda kuchikoro wodzingwa. Zvinhu zvanga zvatowedzera kuita wese. Ndakasvika grade 7, zvinhu hazvina kuchinja, zvanga zvatova bad to worse. Hamenowo moms nemashamwari avo inkanavo vakasvika pakuwana munhu wekufambidzana naye. Vafambidzana vakawirirana kusvika vatanga kugara wose nemurume uyu. Takabva tatama kumusha kwamai kwataigara ndokunotanga kugara kumusha kwababa ava vanyowani. Ndakadzokorodza kutanga grade 5 kusvika grade 7, ndikanyora grade 7 ndikatoendawo kusekondari. Mari yechikoro ndaibhadharwa nababa vaya. Sekondari ndakasvika form 2. Ndasvika form 2 iyoyi yekuti unenge wakura wava kuzivanazana nevanhu vemumaraini. Ndakabva ndasangana nevakomana vatatu ndichavati Delight, Tendai naMunyaradzi. Vakomana ava vaiita zvechikorokoza. Takabva tarongana kuti mangwana tinobuda takananga musango. Taibuda tichidzoka. Ndofunga kwevhiki rose tichitoendawo kuchikoro. Ndakazongoti one day ndobva ndataimira ana moms vakarara ndokubva ndaenda. Gore raiva 2018. Takaenda kunonzi kuPortal 4 tichisevenza tichiita zveChrome. Ndakashanda about 2 months vabereki vasingazivi kuti tiripi. Kuda vaitofunga kuti hameno chatakasangana nacho. Tete takaunganidza staff yedu ndokubva tatengesa tikawana $75 pamunhu tose tiri 4. Ipapo dzanga dzakwana 3 months vabereki vasingazivi kuti tiripi. Tasvika kumba, baba vakasvika vakavava vachiti ndeve ndisingatereri, mwana anongobuda, apanongobuda achienda. Ndakabhadhara mari yechikoro, sei usiri kuenda kuchikoro? Ndakavaudza baba kuti zvinhu zvaidiwa kuchikoro zvakawandisa, zvokuti zvimwe zvaidiwa kuchikoro ndaive ndisingazvikwanisi. Tete zvechikoro zvakabva zvatovharwa ndiri paform 2 ipapa. Nenyaya yekuti ndaendawo kuchete. Zvikanzi nababa, ungadai wakataura, vakatanga kudya marasha, magaka, mambishi, zvekuti painge pasachagariki. Ndakabva ndatanga kutsvaka basa. Saka ndina vamwe headmaster vandaiwirirana navo ndichiri kuprimary. Saka headmaster ava vaive nembudzi dzavo dzakawanda dzavaingoita zvekusainira. Saka ndakabva ndavaudza kuti zvembudzi ndaizvigona. Saka ndipei basa ndiwane mari ndidzokere kuchikoro. Ndakamboshingirira, asi panguva iyo ndiwo mazuva pakwainge kune mabhondi. Notsi ndaipiwa $30 kupera kwemwedzi. Ndakazosiya tete, asi pa2 months dzandakashanda ipapo ndakakwanisa kutenga mbudzi imwe chete ndobva ndaisa kumba. Zvakatanga kutofaya, mbudzi ndobva dzatanga kubereka. 2020 dzanga dzatowanda, asi dzanga dzongotsakatika ndisingazivi kuti zviri kufamba sei. Asi mbudzi padzaitsakatika ndaive ndisachagare kumba. Ndainge ndongoti kuonana nababa zvanga zvisingaperi mushe. Ndotoona zvekuti zvechikoro ndazvikonewa. Ndakazowana basa rekufudza mombe ndikashingirira ndichigara namai vaipapo. Mari waipiwa after 2 months. Tete zvaindishamisa kubasa ikoko ndezvekuti
ndikatumidzirwa grosari semunhu ainge obika oga rainge risingagari. Mai vepamba apa vaita zvemafaro, vaigara vasipo chero hazvo vanga vakaroorwa. Ndainge ndakapiwa karomu kangu kandaibika sadza ndoka. Zvadaro tete ndaiti ndikabika somuenzaniso chingwa ndovata ndaibva ndachicheka ndobva ndachiisa mumapepa kuti chisaoma. Chingwa ichi chaimuka chakadyiwa. Maisiro andainge ndaita ndobva mumukiro andaingoita chakaita. Kana ndikavata ndakavhara muvharo wepoto ndinongomuka wakavharwa, asi chingwa chinenge chakadyiwa apa goni ndinenge ndavata ndakakiya. Ndinenge ndine chokwadi chekuti hapana ambopinda mumba mangu. Chero ukasiya sadza neusavi waimuka zvakadyiwa tete. Asi waiti ukasiya sadza rakadaro risina usavi raimuka rakadaro. Tete zvinhu izvi zvakaitika for about 2 weeks. Chero mai vandaigara navo handina kuvaudza. Zvaindinetsa. Chose chasara waiwana chadyiwa musina chinhu, asi iwe wasiya wakavhara. Tapinda vhiki rechitatu, baba vacho ndipo pavakabva vauya vachitopembedza kuti ndiri kugona. Basa ndakabva ndada kuudza baba ava kuti pane chinhu chiri kundishungurudza. Vakati aiwa, tozotaura. Ndadzoka. Zviya zvineka kundivhara mukati votobuda voenda. Zvakandinetsa tete kuti ko mudhara uyu indava achingofarira zvisinganzwisisiki. Ndakatanga kuenda kumasowe ndichipiwa munamato ndichidzoka. Ndakapiwa munamato kumwaya mumba. After 3 days zuva rodoka ndatobva kumombe paya ndava kutoronga kuti ndobikei. Tete ndakaona kuseri kwedo kuine shato yakaita hata. Tete mugoona ndakatomuvhisa dho ndichiti pamwe idombo sekuti mumba mandairara umu maigara magejo nemajoki zvese zvataishandisa kusunga mombe. Tete ndakaona kuseri kwegoni kune hata yeshato. Ini shato pachangu handiityi sekuti kashoma kunzwa kuti yaroma munhu, asi ipapo ndakadedera. Shato iyi yanga ichasenge paganda rayo pakadhirowewa zvuma, ine zimusoro riflet so kunge mbama. Ndakarohwa neana tete asi handina kuzitiza. Ndakaramba ndiri mumba muya sekuti ndaiziva kuti munamato uya ndiwo waita kuti ndione chikara chandaigara nacho ichi. Tete handina kana movement yandakaita, ndakaramba ndakaitarisa. Haina kuzungunuka kana kudii. Apa yange yakarembedza musoro wakatarisa pasi. Ndakabuda panze tete ndichiti ndinotora demo ndiite kutema. Ndakanotora demo riya ndichidzoka, nyoka yanga isisipo. Nyoka yashamura. Nyoka yaita tisape. Tete ndakapinda chana. Ndakambozama kudubura mumba ndichiti zvimwe pane payawanda asi ndakawana pasina chinhu. Tete baba vandaishandira vakabva kukwekwe musiwo vakasvika usiku zvekumapasi 2 kondoedza. Vakanditi ndaive ndarova mukadzi wavo uye ndaive ndamudzinga pamba. Ndakatoshamusa kuti ndarova mukadzi wavo upi sekuti mai vandaishandira vanga vati vane 3 days vasipo pamba, saka mukadzi wavo vaiti ndarova ndeupi. Ndaitofunga kuti moms vanga vaenda kukwekwe kunoonana nemudi wavo. Tete baba ava vakatanga kuita nharo kuti haiwa ndarova mukadzi wavo kwakundibata zvekutanga kuda kundirova. Wakarova mukadzi wangu sei asiri kugara pano. Vakaita dzimwe hasha dzandisingazivi kuti dzakabva nepi. Vakanditi nditore mabhegi angu ndive pamba apa usiku kuti ndiende kuvillage kwedu kwataigara aiva makata nokuti paive nezisango raityisa zvokuti panga pasingafambiki. Still waiva usiku. Tete ndakanetsekana ndikati naye Mwari ndoita sei. Baba vaya vakandidzinga nemabhegi angu ndikanotsvaka muti wandakanorara ndirimo. Ndakarara muti dakara kwaedza, asi tete ndichiri musango imomo ndainzwa masounds munzeve dzangu. Masound andainzwa pandainge ndakarara mumba muya ekukuduburwa kumapoto, ekunzwa kuti pane chinhu chiri kuzvizvuva, ekunzwa kunge masaga ari kutsengwa, asi ndainge ndakatosvinura sound yega ndiyo yandainzwa. Ndakanamata zvekuti tete, asi sound iyi yakaramba kubuda apa munamato wangu ndainge ndasiya. Apa baba vaya vakavata usiku hwese vachipopota. Makuseni ndakadzokera kumba kuya ndichida kunotora munamato wangu. Ndakasvika baba vaya ndaishandira vakagara panze pangoro vachiratidza kupererwa. Ndakabva ndavaudza kuti ndine zvinhu zvandakasiya saka ndizvo zvandanga ndauya kuzotora. Baba vaya vakanditi ndipinde nditore. Tete ndakapinda ndakaona nyoka iya yakatandadza kutofa chaiko. Tete
mai vababa vaya vandaishandira vaigara same village. Pasina nguva ngani ndakaona vasvika. Mai vakatanga kubvunza mwana wavo kuti zvainge zvafamba sei, sezvo baba vandaishandira vanga vachangobva kumusha senge last week. Baba vaya vakaramba vakasimbira panyaya yenhema yekuti madhamu akadzingwa pamba nemukomana, saka iye handichamudi pano, anofanira kuenda kumba kwavo. Ndakatsanangurira gogo zvaiitika pamba, asi handina kunge pane wandaudza. Ndakaudza gogo kuti ndakazozvifambira, ndipo pandakaona chikara ichi. Tete, ndimbokudzorerai kumashure mbichana. Mai vekuda mafaro ava vandaishandira vanga vakaroorana nemurume wavo. Ndofunga kumakore angasvika 10, asi vanga vasina vana. Tete, murume wandaishandira mazuva iwayo aifamba nechamvari chemota. Tete, handinatsoziva mazita angu emotikari, asi uchiona ndidziye motikari hombe dzinofamba dzakaita rimwe vhiri babu. Tete, ndinoona kuti nyoka iyi anogona ari yemukadzi wavo avaiti ndakadzinga, because takatobovhiringidzana nenyoka iyi. Baba ava ndipo pavakauya hasha dziri muro. Saka tete ndaishaya kuti zviri kubatana papi zvekuti ndakadzinga mukadzi wavo. Tete, ndipo paunoona zveshuwa kuti kune vanhu vanobata-bata. Vamwe vangabvunza kuti paimunyowa chingwa ichi okudyiwa chikafu chasara hauna kumbobvira wasangana nyoka iyi here? Kwete, ndaingonzwa masaundi nekugwesha ndongozokotsira ndakadaro. Chimwe chinhu tete, handigoni kurara mumba makabatidzwa light. Pandakatsanangurira gogo vakangogara pasi, mwana wavo akangobata musoro. Handizivi kuti gogo vanga vasingazivi nezvechikara ichi vaigona kuekta, asi maonero andaita zvinhu izvi gogo vaita senge vasina chavanoziva. Baba vandaishandira ava ndivo vaitochengeta mai vavo. Pese pandaizama kusanangurira gogo zvainge zvaitika, vaibva vatanga kuvharavhara kuti ndisataure. Maonero andaiita situation iyi nekupererwa kwababa ava zvairatidza kuti zvinhu zvainda nepamwe, zvainda musango. Zuva rakakwira kusvika kumapast 10. Vanhu vakatanga kufamba-famba. Vanhu vakubvunza kuti ko mukomana haufa, sekuti taita madhuti ekufudza mombe nevamwe vemuraini. So ndakazoti vandipe mari yangu ndiende hangu. Baba vaya vakaramba vakasimbira kuti kana mukadzi wavo asina kudzoka havandipi mari yangu. Vakati ndiite plan yekuti mukadzi wavo adzoke. Ndakambofunga kuenda kupolisi, vakati zvainge zvisingabetseri. Asi vanhu ava mari vaitova nayo. Tete, vatori nekalife kavo bobo. Ini tete handina kumbobvira ndasuspecta source of money yavo, sekuti ndaiva mudike plus ndaingoti hamene kukwekwe kwavanoshanda kunovaitira mari. Ndakazotanga kuona kuti mari yavo yainge ine connection nenyoka iyi. Tete, ini ndiri muroti mukuru, saka ndakatanga kuona kuti hope dzendairota ndisati ndatanga kushanda pambaba dzainge dzava kuzadzisiwa. Saka takanetsa nababa ava takagara pangoro paya, vachingoti kana mukadzi wangu akadzoka ndinokupa mari yako. Saka gogo manje vaishamusuka kuti imbori nyaya yemukadzi upi. Tete, pandakaudza gogas kuti ndakaona shato mumba umu, baba vaya vaibva vavhara-vhara. Wakamboona shato kupi? We still shato kupinda mumba. Shato chaiyo unoiziva here? Chimwe chavairamba kundipira mari yangu, hanzi hausati wapedza mwedzi. Apa ndanga ndashanda 3 weeks. Takasvika kuma12 tichitaura nyemari, ndikapi akandipa $20. Akati mwedzi wanga usati wapera. Ipapo ndaihora $40. Hanzi handikupi mari yakakwana, sekuti wasiya wapara musha. Ndakangoti it's okay, ndokupinda mumba ndokutora bhutsu dzangu dzandainge ndasiya pandainge ndadzingwa. Asi mubhutsu umu mainge mune chuma chirimo chine ropa. Tete, kana mukauraya huku zvinosara zvakaita banga kakuomerera kaya ndizvo zvainge zvaita chuma ichi. Tete, ndakaita mubvunzo wekuti number 1, chuma ichi chabvepi? Ndiani aisa ropa mubhutsu? Ndakabva ndasiya bhutsu dziya mumba muye. Vakandibvunza kuti ndaive ndatorere zvinhu zvangu zvose. Ndikati hongu. Ndakafamba kusvika kugeti, ndakatanga kunzwa masounds aye futi. Tete, ndakashamusika kuti zvange zvatanga futi. Ndakaremerwa ndikadzoka ndikati gogazi, pano pamusha pane zviri kuitika. Pano ndichadzoka leta. Gogo vakashupika kuti vanhu vanoramba vachishupira namukadzi asipo kwakanaka here. Gogazi, tete, ndinoona sekuti vaiva murima vasingazivi kuti mukadzi airewa uya inenge shato yemusoro unenge mbama. Ndakafamba tete, asi ndisati ndapedza ruzhowa repamba pavo zvakatanga futi. Gogo vakazongobuda ndobva vaenda vakasiya mwana ari pamusha pake, asi havana kudzoka. Ndakazongofunga kuti kuenda kudheni ndomboma, apa kudheni kwacho hakusvikiki. Takabva kudheni tanetsana namudhara. Tete, ndanga ndakangama kuti mombe dzababa ava dzaiva very strange. Mombe dzagogo nemombe dzababa vandaishandira
dzaifudzwa pamwe chete. Dzagogo dzaigona kupinda mumunda pamwe nedzababa vandaishandira. Dzagogo dzigotanga kudya mumunda kana mugarden. Dzababa vaya dzakamira kuti dzichingofura sora chete. Kuita mombe inofunga semunhu zviriko here naitete? Apa kuti ndiudze amai kuti ndizvo zviri kuitika kuno, ndanga ndisina kana foni yekuti ndingataura navo. Tete ndakabva ndafunga kuti regai ndinamate kuti zvimwe masounds andainzwa munzeve dzangu angapera. Zviya zvekuti parodhi panopfuura nevanhu tete unenge wakagarika paya. Ndakanamata tete zvekunzwa kuti yes, ndazonamata. Manje vanhu vachitonetsekana vachiona munhu akapfugama maoso tete, asi ndaiziva nhama yangu. Ndakazobuda paya ndokuenda kumba, asi ndakasiya ndavaudza kuti mari yangu ndichaidzokera, ende mudharawo ndakasiya akagara pangoro achiratidza kupererwa nekunetseka. Ndakasvika kumba ndikakumbira uregerero kuna baba pane zvese zvandakavatadzira. Baba havana kumboramba, vakaomesa. Ndakatobata mbudzi 3 dzekuvaripa ndikavapa. Momuzi vanga vasipo vambobuda. Baba vakaratidza kuti taregererana. Ndakanga mukutaura kuti pamba paya paive neimwe bedroom iri separate yakare vasati vavaka 7 rooms idzi. Bedroom yakare iyi yanga isingapindi chero zvikaita sei. Baba vandaishandira vaiti vakasvika chero nguvai ndimo mavaitanga kupinda, vasati vatombopinda chero mukitchen chero paya. Mombe dzainge dzakawanda tete. Regai ndipendere nyaya yangu ndichiti mudzimai wababa ava chaiye kwete wenyoka akatozoenda. Marriage yakaparara. Tete baba ava vava kutambura zvekuti vaimbova nemari dzadova ngano yadova history. Hauchambofungiri kana ukamuona kuti aimbova nemari. Chero kubasa kwainzi kwekwe havachaindi. Pamba paya baba ava kugara vega. Haya, zvekubata mishonga izvi dai vanhu vazvirega. Ndiyo nyaya yacho tete. Mahoora tete. Vanhu vakabata pakuru. Iko zvino ndava kushanda muguta guru. Masounds aya ndainzwa tete ndava right. Handichamanzwi. Asi ndinomboita nguva yekufungisisa. Ndinomboenda senge zvakuda kutanga. Asi ndiri kuzvenamatira kuti zvibude mandiri zvamuchose. Baba handina kuzogara navo zvakare, ndava kugara kwaRarare. Ndakaguma kutaura navo 2020. Ipo pavakufona vachiti vanoda kundiona vandisuwa. Handizozivi kuti tinowirirana here. Ndakazosanganawo nehama dzangu pabhuku rechiso. Zvino zvangu zvakazondichinjirawo. Ndipo paperera nyaya yedu iyi. Masvinzwira meganzi pamba apa pakanga paine nyoka. Mukomana waiti wakavata mumba imomo pane chinhu chaipinda chodya chikafu chosiya tavhara mapoto chinhu ichi. Kusvika musi waakanamata akatsamula mato wake wekusowe ndokuzogona chikara haatairi kuseri kwedo. Chandingangotaura kuna mukoma ndechekuti zvakanaka kuti muvhakachire baba, stepfather namama, musarega kuramba muchinovaona. Uyezve tinotenda kuti muri munhu anoziva Mwari, munhu anonamata. Musarega kuramba muchinamata. Tisati taenda munyaya yedu inotevera, regai timbotora kabreak, timbodzoka, timbotaura nyaya dzeupenyu. Tongoti paya utori kudiaspora, utori kuCanada, kana utori kuDubai paya, upenyu hwako hwakatorongeka kutopurana kuti mangwana ndichazodai. Ungonzwa kuti kumusha ningi ashaya, munhu ari very close to you. Ende vana mama vanenge vachitotaura kuti aiwa mukomana kana kuti aiwa musikana, ndimi kamuri kudiaspora. Ngatizvidzivirei, let's protect ourselves. Double trouble. Anomuza kuti mota dzamunofamba nadzo dzimwe dzeshitori bulletproof, munenge makazviprotecta. Tadzoka zvekare nenyaya yekutaura kuti pane vakawanda vanga vachibvunza mbunzo kuti inini personally ndine service provider wangu, tongoti for example Nyaradzo. Saka inini diaspora ndinoida here. Zvinoitika ndezvekudai, so tongoti uri kudiaspora, then your spouse happens to pass away. Kazhinji kachona ndoziva kuti makavha munonge mapiwa uko kuna service provider, bozi vanopa service avapi cash, vanokupai, vanorepatriata body, vokupai matiketi 2. Handiti ekuti mudzoke kumusha woita burial necoffin. Kana zvadaro modzoka kumba motarisana nelife. Zvapera kaizvo, handi munhu avigwa. Munhu anenge atovigwa. Apa ndiye breadwinner. Uchatangira papi nevana? Unotangira papi? Ende kana muchisvika kumba ukonzi ndimi vatine takatarisa tete. Tina nababa mukuru nanababa ningi vanenge vauya vanenge vachitoda mari. Kwauri iwe wediaspora havazvizivi kuti ndiwe wafigwa is because une pound power. Saka nhasi ndauya kuzokudza kuti zvakanaka kuzviita double protection, double. Murunza nhasi ndikuti torai cover yediaspora ende haisi kana mari yakawanda. It starts from pabate 6 pounds going up.
per month. Handiti. Saka zvazvinoita manje ndopamunopiwa cash. Guys, we need money. Service provider arikusenga chituna achidzosera kuZimbabwe. Arikupai matiketi 2. Kokana une vana 4 seni so une vana 3. Imapiwa 2. Saka achasara ndiani. This is where diaspora comes in. Munopiwa cash. Motanga kukava ma expenses. Because pane ma expenses. Kama mnakashaya pane ma expenses. Wesa na ruku diaspora kuti board izo process kuti uye kumbao. Mune matomboro asviviki kana 2. Apa na ruku Zimbabwe vane vakangomira vachida sadza. Vanodla sadza ka? Tola sadza isu kuno Africa tidli mabanzi. Zvoitwa ku South Africa kuti kwai vanodla makeke. Aiwa tidli makeke. Ndi vana maiguru nana banguru vane vakadobva kuwenza. Vane vachida sadza. Saka diaspora ndopa inokutika 10,000 ka 20,000 pounds. Muona omari ma ticket. Muona omari cover my expenses. Kana kuri kuti ndidedika kuti mama vashaya vari kuZimbabwe pamwanga wane cancer. Izvezvi kuda pane ma hospital bills anenge achitonzi Mpilo hospital iri kuti tiri kudawo ka 2,000 US dollars kedu. Vamwe voti anga akatikwereta. So I am saying, in as much as you need the service of burying, life goes on. Bills anda badagwa. Zvese zvoda kuitwa zvinoda mari. Saka isusu tiri kuti uyai kudiaspora insurance munopiwa mari. Anditi nhasi ndichakuisirai testimonial yaSisi vakabatsirwa kuviga hama yavo. Ngatione as soon as mapedza kuona testimonial iyoyo moklika link iyo. Pane umakati kwa link iyo iri kubudisa Barbados. Link iyo yakanzi Glory. Guys, musada kufarira kungotaura zvamusingazivini. That link comes to my phone number. Click that link, you'll be redirected to my email and my phone number. Inini, I'll forward it to the sales consultant who is going to call you. And it will explain, right? Mibvunzo yenyu yose, you explain. Take a policy with diaspora, which have been very helpful because the moment they had the message that Nidia is passed on, they acted very fast. They required all the documents that they wanted, all the paperwork to process in offers for the burial. So diaspora has been really good to us. They've been a phone call away. They've been responding very well, whatever question that we had, because this has never happened to us. It's our first time. You know, we've never had such a burial like which is close to us. So burial diaspora has been close and leading us step by step on what to do. And they've been kind enough to print out these leaflets, which is good information for the people who are here today. So we'd like to thank you, diaspora, for all your work and for all your support you've given us today. May you continue all this work that you're doing. It goes a long way to help people bury their loved ones with peace and dignity. So thank you. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Right, regai tipinde munyaya yedu inotevera kukula down mumbiya tete makasimba here kana tazogara hapana munhu ane godo senge munhu aunoti hama yako. Kazhinji zhinji mukatarisa dzimwe nhamo dzinoti tambudza mukati muupenyu dzinobva kune vanhu vatinoti vari very close to us. Varoyi vekugarisana vanozopindawo havo, asi kazhinji vakurirwa nzira neveukama. Stori yangu kune vasingatendi mune zvekuroyiwa. Aiwa, chimbonogarai pasi pemumango ndozokudanai kana ndapedza. Tete ndikakuudzai kuti ndakambotendera panzvimbo imwe chete sechimusuri chiri muhovhorosi. Izvo ndakakula down mumbiya. Ndakagadzikwa imomo newandaiti hama yangu. Ko kuzonochema nhamo dzangu achindibatsira kuchema uchiti tiri pamwe. Izvo kwani waunodya naye dzimweni dzenguva ndiye Judas Iscariot. Ndakakura mufamily yandaifunga kuti yakabatana. Tete, I lost my father when I was 13. Ndikakura ndichigara namama. Upenyu hwedu hwaingova hwekubatanidza. My mother never remarried again. Chero hazvo ndakakura upenyu hwekubatanidza tete. Handina musi wandakamborara nenzara, not even one day. Mama vaimeka sure kuti zviome sei vaizama kuti ndirarame comfortably. Tete, chero ndakakura upenyu hwekutamburira. I'd rich relatives from my father's side. Asi chandakaona hapana anoda kuita associate themselves with poverty. Hapana aida nezvangu tete. Saka shungu dzangu dzese ndakapedzera kuchikoro, and chikoro ndaidambura kwete zvekutamba. Nyasha dzakandiwana ndikaona sponsor anondibhadhara fees yekucollege. Kusvika ndapedza tete ndikaona basa rangu pa one of the biggest mines in Zimbabwe. Upenyu hwedu namama
ukaita tete ndainge ndakazviudza kuti handikurumidzi kuroora, ndinoda kuti my queen amboita enjoy life ndichana tete. ndinoona sekuti hama dzangu they never thought kuti one day I'll be somebody in life. ndaiva ndaitwa scraper tete right off, saka kuita sekuti ndaita tumari mufamily retude a few feathers mufamily medu. Kubasa ndakangomiswa suddenly zvichinzi pane ma-investigations ari kuitwa tete. nyaya yenze itika was not part of it, neither did I know of it. Takasuspendwa tiri vatatu, asi pavatatu vese vamwe vaviri vakadzoserwa pabasa, ini ndakasara ndiri jobless, upenyu hukasunga. Ndipo tete pandakaona kuti mumbe murombo haibereki. Building project kandainge ndatangira mai vangu kakamira kuti dzi, zvinhu zvacho zvaita senge zvine mhepo mukati. Takadzokera back to basics namai vangu, back to square one. Ndakaenda ndikanoudza bamudiki vangu zvaitika. Bamunini vangu ndaigara ndichivapa ma-updates eupenyu hwangu. Ko ndaigone chakaipa, handiti vaitova erida vekuchechi vachishimanda nendimi kuchechi. Saka ndaiti ndiri kuenda kuna baba kunochema somwana. Tete ndaigozivei tete kuti bamudiki is the source of my problems. Vaive vakadondiisa mumbiya, ndaive ndakatokula down ndiri mumbiya tete. Bamudiki Amos kuchechi was a cover up, asi ivo vachibata zvave mushonga chaiyo. Zvekuenda kuchechi was a cover up yezvinhu zvakashata zvavaita. Mama vaive vamboti ndimbonogara zvangu nabamudiki vachindibatsira neminamato. Ndaigozive zvangu tete kuti ndiri kufamba nemakumbo angu kunopinda muLions Den chaimo. Bamudiki Amos vaigara nevana vavo vaviri, uye mumba mavo manga muine imwe room yainzi men's cave. Men's cave yaiva room yabamunini Amos uye yaisapindwa. It was always under lock and key. Kuvunza kudai hanzi, it was his own personal space, away from the meddling crowd, away from the noise emakatuni vana, away from the noise dzepamba pese. And vana vaive vari forbidden kupinda. Maive nesofa neTV, ningangoti muchidimbu yaiva area of relaxation. Iniwo semenzi mwana ndakangosvika kutowedzera mutemo ndanga ndawana iripo. Who was I kuti ndisvike ndichiita challenge zvaivepo? Nobody tete. If he wanted his personal space respected, then I was going to do that. Pano nepapo pabamunini paiitwa ma-midweek prayers. Prayer yaitika nayoitwa everyone aitofanira kuatenda. Usually ma-prayers aitwa mulounge. So on this fateful day tete ndainge ndichibva kuma-errands angu, ndainge ndatumwa. Zvemusi uyu vanhu vainge vakawanda chose zvekuti vanhu vaitoita overflowing vachitopinda mupassage tete. Ndainge ndakapfeka kamasuit top sezvo kwaipisa, saka ndakangoona kuti zvaisava appropriate kuatenda prayer dressed like munhu ari kuenda kugym. So room yandaishandisa as a guest room was the first bedroom uchibva kulounge tete. Apa kuti ndiende kunotora something decent way zvaireva kuti ndaitozojamba vanhu vaiva mupassage, which was not proper. Apa zvemusiwo tete men's cave yabamunini Amos yainge isina kukiwa, makeys aidova padoor. I think he was rushing kuenda kuprayer. Ndakangoti rega ndipinde men's cave. Pamwe ndaigona kusangana nejacket. Ndakapinda men's cave iya maiva neatly decorated as not too clean, sezvo bamunini insisted on cleaning his personal space. Ndakaringa tete looking for a batch. Ndikazoona kuti behind the bar paive nejacket raive rakaiswa pachair. At least zvangu zvainge zvaita, let me put it on quickly. Batch ndinoatenda prayer tete. Ndakakweva batch riye, asi batch raisatoda zvekupfekwa neni. Ndakati regai nditenderere ndinotora batch nekuseri tete. Ndakadhuma something in a hurry. Oh no, it's better not be my uncle's 20-year-old whiskey. It was expensive. Ndaizvitaura ndichiti kudii tete. Pandakati nditarise kudai, alas to my surprise, it was not whiskey. Yaisava mvura futi. Instead yaiva mbiya yanga ine zvinhu zvinenge mushonga. So nemazita akanyorwa tete, akasungwa nemucheka mutema nemutsvuku, pakabayiwa tsono neranguwo zita rainge riripo ipapo. So inini I think pakuda kuzama kunotora batch ndainge ndaputsa mbiya iyi by mistake tete. Ndakaita abandon mission yebatch. How was I going to explain kuna bamunini kuti ndaitsvake men's cave yavo? It was out of bounds. So ndakati nyawa ndichibuda mubatch ita tiptoe ndikanogara mota. Service yakapera, handina wandakataura naye. Ndakangoti ndine headache. I was trying to digest what I had seen tete. I hardly slept that night. Ndiri kuruka nekurudunura zvandainge ndaona. No, it can't be kuti bamunini vabate mushonga vachitisukira play. Handi ndaive mwana wemukoma wavo here? No, it can't be. My mind was playing games with me. But why? Kana vaindibatira mushonga vaizvitirei? My mind was racing tete. Ndakamuka makuseni and the mood yakamuka ina bamunini was not nice at all. Vaingova all moody for nothing. Yowe, nai.
vakanditi ndimboinda kunoona mama. He was hosting vaenzi paweekend vekuchechi, so he wanted to use the guest room yandaishandisa. Ndainge ndisinganzwisisi chete kuti why the sudden hate for me. It seems pakuputsika mbuya iyi ndainge ndaputsa mishonga yavo and set myself and my other cousins free. Tete ndakadzokera kumba kuna mama. I was reinstated pabasa rangu, ndikapiwa a higher position with higher perks. My unmarried cousins have since found love. Vanga vasina mabasa, they are now working. Bambudiki vari kumhanya mushini as we speak. Brain dzavo dziri kuvhiringika. Vachiti vari kuona hamo dzavo dzakafa kare kare. Kuchechi vakaita scandal nemudzimai wemunhu, so he was demoted. And his wife vakati handimiriri crap. He took half of his wealth and walked away. Tete zvakaoma. How the mighty have fallen, but I'm not feeling sorry for him. My cousins angu neni takatambura for years. Izvo vakaisa mazita edu mumbiya tichitambura. Tovaudza ma problems, he would sympathize with us. Izvo vari kuziva zvavo kuti vari kutamba ipi. Ende zvakaoma tete. I thank God for the mercy in my life. Imba yamama ndakapedza kuvaka and I found someone whom I want to marry. Saka tangozvinzwira mukoma vari kuti ivo vakanga vawana don sponsor akavaendesa kuchikoro, upenyu hukavhurika. Unenge uchitoda sponsor apa unenge une hama dzinenge dzine masigar dzechifema masigar. Ko munhu anofema masigar achienda kuchechi. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tisati tapinda munyaya inotevera, tineda kutenda kune vanhu vose who have been reaching out to help vana vedu vanenge vachida kuenda kuchikoro, muchipinza vana kuchikoro. Kwai if you educate one, you have educated the entire generation. Ndinokutendai, handigoni kukutendai kuvanhu vose we have reached out, vanhu vose vakatibetsera kuendesa vana kuchikoro throughout the year. Pari zvino tine mwana 1 anogona chikoro usingaiti. Mwana uyu baba vake vakashaika. Mai varipo hawasi vane vamwe vana, ari kushuwira kuti ada kukwanisa kuenda kunoita ma extra lessons, pa holiday panapa. Saka it's about $120 iri kudiwa. Ma sleep anotumira. Mwana unogona chikoro chaizvo zvekutoti pachavhugwa zvikoro apa ini ndichabhadhara hangu mari yekuti apedzise form 4 anodzidza ake kuboarding. Mama vachakwanisi kubhadhara, asi pari zvino tiri kukumbirawo $120 yekuti aende anoita malesson. Ndoda kungokuudza kuti gore rino rose ndaona kubata kwaMwari. Pandinobatsira vashoma vana vechikoro vanenge vasina mafizi haya, vandinobatsirawo nepandinogona napo. Ndenge ndisitorina mari dzimwe nguva ndotowa payacho yose yandinenge ndinayo, asi handina kuona musi umwe chete wandakarara ndisina nzara. Ndoda kungokuudza kuti kana muchita zvakadai munenge muchisida. I'm talking from experience. Personally, I've seen it because pane vana vakati vandinobhadharira school fees. Saka uyu tichamubhadharira school fees, tomubhadharira, tomutumira zvese zvinenge zvichidiwa. Asi pari zvino tokumbira kuti mutibatsirewo nemari yema extra lessons. It's about $120. Maslip tozokutumirai. Mwari akuitire zvakanaka. Mwana achaenda kuchikoro nekuti baba vake ndiMwari vari kudenga, vachatipa mari iyoyo. Ndinokutendai. Regai tipinde munyaya yedu yekupedzisira. Makadi yenyu tete nevedare chitupa vigai. Ndiri mukadzi ane makore 22 ekubereka. Ndakakura ndichigara nambuya amai vaamai nekuti vabereki vainge vakaparadzana. Saka mai vedu vari kuJoni, but everything was okay pataiva nambuya chete nemamwe macousins. Pakazouya vamwe mainini, munin'ina wamama aiva nemwana wavo mukomana aiva mukuru kwandiri ne2 years at that time. Ndaive ndiri grade 1, iye ari grade 3, but mainini ava mistreated us. Ndaiti chero ndikapasa chikoro chaiko vaingotukirira vachiti hapana zvawaita, ndezvekujobera. Asi mwana wavo akapasa vaiti agona zvisina kunyeva mukati. Even brother yangu chaiyo aiva munhu uya wekuti aida kutonga too much nekuti ndiye mukuru kwandiri. Even nekano kadiki diki wairohwa zvimwe chete namainini ava. Chero ukaita problem ukada kuti utaure nyaya yaisarira kwauri, only mbuya vaimira nesu nekuti mama vanga vasiri around. So baba ndakazotanga kuvaziva, that was grade 6. Kubva ipapo vakazotanga kuitawo zvimwe zvakaita sekubhadhara school fees and stuff kusvika ndava form 3. Havana kuzobatika. So mainini ava munin'ina wamai kubva patakatanga form 1, ini nemumwe cousin sister yangu taiti vakatituma tikangoita setanonoka kudzokera chero awa zvaro tairohwa nezvitrobo zviya zvemombe. Ivo nemwana wavo vaita kuti batirana. Takazoti one day zvanyanya tikatiza kumba tikaenda kwaiita zvekurwa makuva.
tikaita 3 days tiriko ikoko ivo kumba vachititsvaka. Saka takazosangana nevamwe vekumaraini ndivo vakazovaudza kwataive tikadzosera kumba. Mama vakabva vauya the same day kubva kuSouth Africa tikaendwa nesu kumapurisa kunorohwa. Asi havana kubvunza chainge chakonzeresa kuti titize kumba. Ende hatina kutaurawo. Tabva ikoko tikaendeswa kunotariswa kuti hatina kurara nevakomana here. Vakaona hapana akarara nemukomana, nyaya ikabva yapera. Asi namai vangu bhondi rakabva rapera nekuda kwekuti vakanotirovesa vasina kunzwa from our side kuti why zvakaitika. Apa ndaiva form 2. So mwana wamainini ava akazoda kundibata chibharo, ndakumbira bhuku remanotsi, akati uya kurumu kwangu, ndikaendako. Asi akatadza, ndikatiza maybe he was trying to take advantage of me because no one was there for me kunze kwagogo. But vanga vakura, saka vanga vasisa zvikwanise. Ndakazoita boyfriend ava form 4. This guy tichamuti tatenda. Aidzidza kune chimwe chikoro, mukomana we aizama kurara neni but zvairamba. Pamwe achiita kumanikidzira ondikurira simba orara neni. Akazorara neni iri Christmas ndikaita nombo. But nekutya ndakapomera someone anga asiri muridzi wemimba. Mukomana yanga ashandisa protection. Vanhu vekumba vakazozviziva yava pa 4 months ndokubva vati enda kumuridzi wenhumbu. Ndakaendeswa kune uya wandakapomera ndikatambirwa zvakanaka. Havatete ipapo ndipo ndakaona mahora munoziva muroyi anouya direct chero masikati chaiwo. Maive mukomana yeye apa ndaiva ne17 years. Ndaiti ndikarara chero masikati ndaivaona vaine migoti hupfumu chairo vakamira padhoo remurumu mandairara. Ndakazoti nhumbu yamu 9 months sekuru vemukomana uyu mbavafa. Pasina 2 weeks ndichibva ndasununguka mwana musikana. Badhe iroro randakasununguka pane vamwe dokta vakati kuna amweni vangu budai panze munozopinda kana mwana azvarwa. Ndapedza dokta vakazoti dai mwana azvarwa vari muno maifa mesi nemwana wako nekuti vatouya vakazvironga. Takaenda kumba tikanzi ini nemukomana tiite zvematraditionals zvekutesta kana mwana ari wavo. Tikaita zvikanzi ndewavo. Day 2 after mwana azvarwa usiku ndakarara ndichirota sekuru vaya vakafa. Mwana asati azvarwa vachinzi vachangobva kufa titori kumakuva tichida kuvaviga. Asi pakazobuda vamwe vakadzi vaindimhanyisa vachida kubvuta mwana wangu. Ndikarwisana navo. Ndikaona yabuda iri fesi yamwene. Pese paitika zvinhu izvi vanhu vekumba hapana wandaiudza. Mangwana acho kumapasi 4 ndaitova navamwene pamba tiri 2 ndakagara panze. Vakangobuda mumba ndokuti ndakumboenda kunotandara. Ndikati okay, apa ndainge ndava ndega pamba hameno chakangonditi simuka upinde mumba nawo. Pane zviri kuitika kumwana. Apa hana yangu yeirova. Ndakamhanya ndokuona mwana achichema kunge atsipiwa. Ndikati pamwe kuda mukaka. Hana kuyama, akangoita kunge avhunduka ndokubva atofa. Apa aiva ne3 days. Pakuvigwa kwemwana ndakanzi hauende kumakuva ndikasara zvangu. Papera zvemazuva 3 takaenda kumasowe nevamwe vataiti mbuya Maitrish namaiguru Rachel. Tikanzi mumba mambuya mune mwana akafa. Tikati ko abvepi zvezvi? Kanzi hembe dzaive dzemwana wangu dzavanga vakapiwa naamwene vachengete ndidzo dzazanganiswa nedzakavigwa mwana akapfeka. Amwene hanzi pavakaenda usiku kunodya nyama ndipo pavakabva vadzoka nadzo kwakuenda kunoti mbuya dzimwe hembe idzi dzakasarira patakaunza dzimwe paya. Kwaive kuda kuti mbuya ndivo vamukirwe nemwana vakapiwa munamato wekuti vaone chokwadi. Usiku mumba mavo makatanga kuchema mwana. Vakabva vaunganidza veukama ndokudzosa hembe ndopakatangira ma1. Tikaenda kuguva kunoita minamato. Amwene vasingazivi. Mwana anga ovanetsa. Zvino fast forward. Vanga vakunditsvagira tunyaya ini nemwana wavo tinetsana. Ndakanda kugara ndichirohwa kutukwa makwindi chiko. Mbuya vaya ndikavaudza zvese. Vakabva vanditsvagira basa kuHarare kuGlenora Sea kune mwana wavo. Ndakangomuka kuri kuseniseni nemari yemarikicho. Ndikaenda sendinotsvaira yadhi. Ndikatora bhaketi rangu kuenda kwambuya kumvura. Vakabva vandipa sign yekuti it's time to go. Ndakangobuda nekachira sendinoenda kumadzimai. Hembe dzangu dzainge dzatungamira nasekuru murume wambuya ndokutiza kwandakaita mukushungurudzwa kuye. KuHarare ndakatambirwa zvakanaka kwazvo. Kwakuchitanga basa nditsvaka kwaigara vanhu vekumba ndikavawana. Bva vazonditsvakira basa rimwe pandakagara kwe1 asi iyi ndiyo part 1 yenyaya. Ndiri kuuya nepart 2 kana mazoverenga. Saka vati vachauya nepart 2 kana taverenga part 1. Saka nyaya yavo yagumira ipapapa.
ndatoshamsika pavanonditumira message mangwa ndongozviforwardira handizomboti hanisi kuti iri kufamba sei. Saka vari kuti ivo vakawo ndio zvakaitika, mwana akashaya. Changondishamisa ndechoti kwanzi gogo vakanoti pavakanohla mwana vakanofukunyura hembe kumakuva, imi zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Good evening Tete. Inini firstly my advice is vasikana ngatiroorane nevematongo or rather get to know mhuri dzatinoda kupinda madziri tisati tamhanyira kumajavha. Zvokwadi unozvidemba wavamumba. My story goes like this. Ndichazvipa zita rekuti Florence kuvhara vangandiziva. I come from a family of girls. Ndini uyo firstborn. And as a firstborn, I always wanted to lead by example. Kuitira vanin'ina vagotevedzera. Mukukura, I've always been the person anoita zvinhu by the book. Zviya zvekutya kunyadza vabereki. But ndava mu41 kuuniversity Tete, I met ex wangu wandakadana naye kuhigh school. Ex uyu ndichamuti Daniel. naDaniel taive takadana naform 4 mungozivawo zvemaprivate school taenda kumadhina, so he happened to be my dinner date. Tikatodanana zvakanaka, but aibva kumhuri yaive nemari Tete, ko taizive kuti mari dzacho ndedzemushonga, isu chedu kwaingova kuspoiliwa. At form 4 Daniel aive atova nemota, achiuya nemota kuchikoro, saka zvakampoma marks pandiri. Takazongoseparata A-level tapedza kunyora. In fact, he just stopped calling, akati aiva kugara kumaini kusina network. Fast forward, takazosangana kuuniversity, ini ndava 4-1 iye ari 2-1. Muni kundiitira masori and iniwo wacho at that time I was single. Takadanana. Fast forward, he asked me to marry him. Ndichinotanga 4-2. He was now running his own gold mine. Zvese zvitoendeka. I agreed. Tikaroorana musi wa15 December. Ndo pakatangira maproblems muupenyu hwangu. If I tell you ndairohwa Tete, ndichinyepa. Ndaipondwa apa chihure, and the biggest thing, taigara nevabereki vake pasame house. Ndaiti kana ndarohwa vamwene vainobvisa key kuti ndinyatsorohwa chaiko. Murume aibuda sometimes 2 weeks no phone call, nothing. Ukabvunza maivoti handina mwana anotongwa nemukadzi, ini mai vake ndozokware. Mari yese yaiita yaipiwa kuna mai. Iwe unokumbira ikoko wonzi woda kutambisa mari yemwana wangu. Namo haibvi pane imwe Tete, ndakabva ndaita pambiri. Ipapo ndopa ndakaona namo, ndaiswera ndakamira, no time to rest. Zviya zvekunzi muroora haclean bedroom vamwene vane murume, tozvidzokwe vamwe. Ini ndaiwatiswa mabhurugwa emukati atezvara naamwene. Vakaenda kunguva vakaspoila wainzi wacha. Marriage yakaoma chokwadi. Fast forward, ndakazoti ndava pa7 months nhumbu yakarwadza. Ndokufonera cousin wangu kuti azonditora andiendese kuhospital because pamba panga pasina munhu. And no one was answering my phone, including hubby. Ndakanoadmitwa kuprivate clinic using medical aid yadedi vangu. Nekuti murume ndaisapiwa kana sent, apa murume aichinjanisa maJD6. I was admitted for 4 days Tete, pasina kana 1 wekumurume akauya kana kafona hake. Ndopa ndakaziva kuti panenge pane problem. Habi akazofona late day 4 kwaiwa pasa test. Mama vaive vati nhumbu haisi yangu, so takakuisa mushonga pado. Munhu akatipa akati nhumbu ikazvarwa isati yasvika time yayo haisi yangu, asi ikazvarwa pa9 months ndeyangu, saka dzoka hako kumba mukadzi wangu. Ndakarwadziwa, asi yekuda marriage iyi ndakadzokera. Preparation yose yakatengwa nevabereki vangu. Mwana akazoti azvarwa, ini handidzokeri, but ndopakatanga mashoko nemedzo. Tete, mwana aita akavata aigona kungosimuka achienda mudenga, achiflota mumhepo, okungochema zvekukwira temperature kutosvika pakuita mafits. Hapana sowera ndisina kusvika Tete, asi mushonga haukunde unamato. Kutambudzika kwaita mwana wangu kwakandidzidzisa kunamata Tete. I started to pray for my child, ndichiita madeclarations. Tezvara vangu vakandibhedhera kuti mwana hasvike 2 years. But kutaura kuno, my son is turning 6 and I've recently met a man anondida zvekuti demedi. Ndiri kutonobvisirwa weekend ino. My encouragement kuvasikana is pray for marriages. If you marry in a wrong family,
your life will get ruined. Tete izvezvi, since I started to pray, mamain vakatorerwa, mota vakatengesa, pekugara vakugara pamba isina kupera. Maybe vaida kushandisa mwana wangu, but Mwari vakachengeta. Wow. Ndakatumirwa message nesuro, saka it was late nandiri kubikira vana and all. I didn't get to read this message, but ndabatikana. Noisila